yapinda simu mama Alright, nenda tu maneno tuchagira muri. Wapwe? Yenda. Bizo kazi pro la botu to ngomna no penge na ne zepro ne kuma shop. Banda. Sisi. Yapa. Ah, usako dame Banda, uya ukubanda. Matizi. Uya kuseri kutendera ine kudo. Nduye kupi? Mumba uya ne ukutendera uye kujoko. Mumba. Kwakanaka sisi. Akuri right. Unotika pamokwete ngefoni futhi. Ayo akana. Pinda bana. Maneno pinda sisi. Pinda. Kwa gari ko pasi garba chiya. Mai sisi kana na kuchika utikani tsumba mandikarambidzona mama. Aiwa hapo ana mama ndo chechi msana enda nzagambira. Ndogara hapa. Eka. Kono vunduke kona ibanda. Pana hangu sisi. Ngoti wose munhu anenge akarambidzwa akapinda mumba. Aiwa nasava hapa ndikuzoti nasinaenda uchechi. Ese mwakatireve kungogara takaparamura saka unenge wakutya kuti pamwe waparamura imwe mhosva. Aiwa hazvisiri hazvisi ndinda tokudana zvangu. Ndimandana sisi. Uchiona ndakudana dai sobhanda. Ndine nyaya yandinayo. Ndakaedza futi sisi. Aiwa unambotadza zvako kokukuri kwauri yogarapi. Sisi kana ipapa sisi. Aiwa kokutya yogarapi. Sisi. Sure. Unoona mama wakazosvika vazondirove. Vambouye manje. Haini ndini mwana wavo tinongotaurirana. Kungoti hazvo no. Kochi yacho kuisa kupi? Iswededzekava vengeira. Vanhu unenge uchikawo. Akana hakuchanditya. Hakuchanditya. Uchiona ndakudana Banda kudaiso ndine nyaya yangu yandinayo. But nyaya yacho manje inotoda kuti nditange ndaona wasununguka ukaneka. Ndasununguka sisi. Ndasununguka sisi. Nyaya iripo ndeyekuti inini ndandine mufesi wangu wandandinayo. Ndiri kuchikoro ndakangoitawo mistake yekuti tatavimbisanawo zvatakavimbisana. Akazongondibhaizawo ndane mwana ndane mimba. Ndangomitisiwo ndikasiiwawo. Zvakaoma sisi. Saka apa ndandine mira ndikutorere pane zvandaidofa. Madzoka sisi.
Ndadzoka ndine zvinhu zvandakuigira hembe imana weksuit wani umbobvisawo dzako dzakugara unadzo dzakabharwa idzi. Muri kuti hembe dzindende penadzo ziri ndedzako zvine bhani dzangu netrauzi rimbobvisawo iri ranyanya kuda mukei. Sisi sisi mati hembe dzidzidzo ndedzangu idzi. Acho maita basa zizi. Mandipa jini. Maita basa zizi. Aiwa chidzokogara sambetora kanyaya yangu. Oh zizi. Achina imwe futi. Zizi shwa ndo. Mfarira shwa zizi. Ya iwo bhande roga. Nyeripo ndoda kuti wewe uite mukomana wangu anditi. Zizi nini ndikakodzero danana nemi nezvandiri tarisei. Ini ndakuudza wandiri chingokukavha kavha ini ndiri kuziva masaidi angu. Zizi munonyeba ibi. Andisombomunyepera nditokuudza chokudza. Kuti ndida inini sho. Ko madikuda akachongwe. Aiwa akachongwa haito ikachongwa ndikuda zvaanongoita zvacho kachongwa unoita zviti. Ashwa zizi kana rini hangu kungoti ndichingonyarawo hangu. Kaongosara ndachiti kana nhasi kana mangwana sera mangwana ndachiti ndozokuudza iyo kuti oramba wani. Ruba. Aiwa zvakakosha. Kubva kwakakosha. Ndoita kuti haupamba kurekedza ndobura mbosika rubva muri. Asa wawana chibifi ke. Zvakakosha. Bata zvakanaka kaunendiwa neropa kapani. Kana uti haya santumbo. Kasone nyaya kai ungochoka chokore. Kungote sekuna nengabva kumba zvake bate. Dana wa. Iyo muchiruda na bande. Etoda. Love. Ingopisa. Isingatoiti. Na banda. Iwo mai. Zvakanyanyisa. Ayo karamba. Iyo ndo munakaramba kai. Kone makaiwada ndudzoka ndikachonga sone nyaya. Ndokudza kuti hauzvizivi. Zve. Iyo kuzokuziva kuti banda nemwana womurungu vane mwedzi vachidana. Wati ndimwe tii pano parodi inini manje. Banda nemwana womurungu. Kudana nani? Mwana wemurungu chaiye. Hakuna zvakambodei. Hakuna. Kana zviti. Saka kumba vari kuitei iwo. Waona asi wanga arwesa. Iwe. Ndanaenda kuona. Ini ndabva pateni handiti. Ndatumwa namuchembero Golden Valley. Ndasvika pa Golden Valley bone kana madhino ngerese ndadzoka. Saka mai ndichinosvika pamba. Ndiwe ndiri kuseri kumadhiramu kwekwe. Hiri ndega pa window munongorere. Ndiwe chamurumo. Ndichakutengera mota. Vachitodanana kachongwe. Ndigoione zvauri ugopinda pana banda ugorisunda zwendefaria. Aubudiriri. Kachongwe kutaura chokwadi. Ndinokuonesa. Banda yenda kwetsa. Na banda angamboita izvozvo. Azviiti banda angatomboita izvozvo chamwe. Angatoite zvimwe kwete izvozvo. Inoto wajiswa. Plus kuti angambodana nemwana wemurungu handizvibvumi. Andambozvibvumi. Iyo rudo rwakapata iwe ndikutaurire chinhu chonzi rudo chakapata. Mariana. Mariana. Bata uchalume bye bye. Ngoti nini hangu handiti zvakadzi. Dai naita zvakadzi ninika. Ndatopinda newe but hayi une jealous kana apana zvaunombondudza. Hadana ndikidza mutsvaga zvangu mogo paona here 200 motsvaga mogo. Nina ndotombosarana nechinji. Motsvaga mogo zvangu mashopsa. Asi utori. Uko kwakaipa. Uko. Manje ndaunoona. Anytime munoona dza mimba patina. Watosiya vaya vachitori vese. Pateni? Abai. Ndoda unozwa. Baya pateni unoona. Zvibatira ndenge. Wambona nzi love? Ndiye vanga vachiti. Ina mbonoona love patina. Ndinozvibatira ndega. Ndinozvibatira ndega. Chinzokewo bandi ndoda kuti tiende uku pane zvandinokuratidza murume wangu. Kurume kwenyu tizi. Pane zvandoda kuti ndinokuratidza murume wangu. Zizi murezere. Ana muchembero wazotiwana tiri ko. Vambowe manje. Wawanikidzwa uri koko manje kuti uchizoombera kuti ambuya achichi. Aiwa vambouye. Mayazi waenda unosvika kuti madzira. Ndinozvionera ndega. Ndambosvika zvangu pasera. Ndishomhanya ndogona kuona mapikano uchirekesa ndingaona. Iwe mira ndikuudze kai. Aiwa chega nchimhanya. Paunotora nderemo. Ndaimwe mbotsvaga kwani. Chongo utondinonotsa. Ndoda kunoona kana zvizvishu. Ayo ndesachua but ndipo katura ndiye muzana. Handisina na sendi. Unaona sendi? Handisina. But enda unoona koko banda wapinda machena nemwana womurungu. Ende mane zvauri zvizokuruza kuti ukatorana nemwana womurungu chosho. Iwe banda yamfesa kuti
banda wanatopinda Golden Valley anopesha anotomuziva toti banda mufesi kumondana kwese wanomuziva utione mazikete zvomumbero izvozvi ugomirana nabhadha watoona bhadha iyo vana bhadha yaito dzimwe type unototi bhadha akapfeka madhenda aya unapiwa jini nemwana womurungu iwo une hembe idzo dzejohannesburg dzeworld cup gore rakapera izvo zvinoita zvoupenga kutsvagira basa kutauni kuti kulojera nani chiro inini uchiti panapa ungochishando hauna kudzina mama usatambire muno ubva musi wakabafoniwa kana sisi ndo vangatongondidaidzoa kone zvoonawo ukupinda nemadzibhutsi ako chitosvibisa mumba futi koyo basa rako nderei handino basa rako ro akanzi ake asapindi muno ai iwo unoziva zvekungoclina chete kupinda nebhutsi kana usapinda nebhutsi ndindambidza pane zvandoda kuti ndimupe bhutsi dzangu dada simusonerawo bhutsi dzangu dzikadambuka ena unotibikirawo geze tinozwa nzara saka isi tatangira patakazira nezuro bhozi pane mamwe mafungiro andaita nditi saka zvatichaita ndikavamba imodaira nditi handi kubva 1980 hapana mhirizhonga kubva 1980 tisina nyonga ndiyo kauniti ndiyo independence ndiyo kauniti ndiyo independence muzimbabwe oere zimbabwe ndiyo yakaipa chamwari capital studios ndeda kuti tikatoenda mberi twatati takaumba zvisungo zvinoumba sangano takaumba zvisungo zvinoumba sangano chimwe chacho indigenise chimwe chacho empowerment chimwe chacho development chimwe chacho independence mushedzana mamamba manzi uye uko ndodezi notenga magezi yo achidzidzisa aiwa ka imi mamuna zvamotaura ka boss mama ndo anditumwa handiri kudzidzisa chimu ngatitonga imi iwo hauna simba kana kutondudze zvo mama ndo anondudze zvo ndo anditumwa kuti ndidedzeka chongwe kao aiwa ndinotaura nawe kudzidzisa kuno alright inini pangu ndapedza ndaita zvandatumwa shamwari wakatonga ndindambedza chikudzidzisa ichi musambo kawo musambo wei iwe basa rapera waudzidzisa vanhu musambo asi kana zviri zvinhu zvine musoro zvine musoro mama ndakudanira pano iyi risiti uda kutomhanya izvezvi kumagetsi izvezvi iyi 200 woti 100 kushopu 100 kupi kuchigayo aiwa hapana chakaipa marekedzai manyindo magetsi acho yayo chimhanya kurumidza kudzoka mama rekedzai manya okurumidza kudzoka andinonzwa yawo kuti aubva iyi asi nechida muchidzidzisa good composing mama very good composing vanoenda pacapital studios ika vanosvika munhu vese vachiuchira maoko good composing sekuimba mama ine akatongoimba gore rejara mama uchatidzungairidza vana aiwa akana mama chibuda umhanye alright mama rekedzai timhanya aiwa zvikobhasikoro uende kuzvinavo bhasikoro rinodzoka naro manya akamboenda naro ndere vana vadiki osachiti wakadzungaira hausi kudzungaira mama ndikatichovha ka iwosukauniti bhasikoro dine vana vadiki ndere saizi alright mama ndati akusha mwana chimogara choni kachongovasikana anotokwana handiti nderake nderake saka ndapa ndototenga magetsi ka arekedzai timanye ndotenga magetsi saka shamwari kaosara zvakanaka kurumidza ngoma chitomhanya rekedzai manye mama ndinotenga magetsi chitomhanya izvezvi kurumidze udzoka izvezvi alright mama hai dzakaruma akuru nacho aikwete kuramba uchiseka ka aiona kuramba uchiseka ka ikona kuseka kumana manya patakamirira kamo aye kacho tiri vanhu mwe chete kumana ikona kuseka suka
banda ikona kuzika kumana. Aiwa. Una roho manje. Aiwa. Walikuadza lekuseka. Kudi banda nikuti. Pala baka. Pani. Kasi ndiwo Aiwa, ndichangotsika manje. zvinhu zvikali pamunhu wani. Shamwari inyaya ngoti unenge uja kutapudza kagore. Kupwanya plazi. Aiwa, kudi kupwanya kudi. Yatimire kunjororo dziri zvedu banda. Tete chikuonese varume vakasvika mudzimba umu kandi. Apa neona kono uchirumwa futi usataura. Aiwa, shamwari sidi cha Nurumwa. Wapinda mwana womurungu. Zvinhu zvese padhini paipeka. Isisi toona. Hadiri. Yeah. Zokuti iwe oka mukadzi kauya dzikaitira tsvina mumagambutsi ako. Woda kundivhurumusa mfanameka. Nyaya iyoyoka. Mfanameka. Nyaya iyoyoka. De watoisiya. Nekuti nyaya iyoyoka handifungi kuti inoperera ipapo. Alright. Ngatichiti nyaya yapera. Nyaya iyoyo de watoisiyako. Asi zvimwe zvinhu zvaunorangaridza vanhu. Iwe ndozvirangaridza. Wambotona kwandiri kubvero. Samarika. Ndakapinda pazimai mufana karere. Enda hoti riri kuenda neyo kuGolden Valley kuri chinokuchenesa ka. Zvika ndo yacho ka. Manje banda uri kufa iwe. Zvinouraya zvakawandisa. Adzipwa nesadza afa. Aita accident afa. Saka inini ndogotadza nekufa inini ndakanipa mukana kaku house girl kaku kundonana nawo koko toonesana kumapoto. Kungotiwo hazvo but Samarika. Kune zvimwe zvekuzvivhiringidzira zvinhu. Yataura. Aiwa, house girl uchiti pachiri nechiko izvozvo. Idzo nyerani idzodzo. Ngasere ndichiteverana nenyerani dzaka. Nekuti wapinda kamu. Aiwa, iwe ungozviona kamu. Apa tokapinda aiwa. Iwe uchinosika. Uchinosika kudeni chitorodzi. Abanda. Iwe unozoti uchinosika soka. Munhu wese anenge achinyasotaura. Watanga. Munhu wese anenge achinyasotaura kuti banda. But iwo house girl wacho ngatopinde basa. But ukatopota uchitomupa chikuainiro kachipwanya-pwanyawo zvinenge zvichitori nani. Apa timbaedza ruma. Aiya, bozi urutooneka kuti iwe uri kutaura izvozvo. Mwari akatoipa. Ndanuka foni. Ndutoti baba urutoti udzowe nyaya kwayo heni. Ukataure zvekununga foni. Mazala kune masatanist we. Masatanist kuita sei? Iwe muchembera ndini ndanojuza magetsi ka. Ndanojuza magetsi nditori busy kupamba pamba. Wakambotaka kuti mwana muchembererini ko. Handi wangosipo. Ukwenyaka. Nyaya hanga ukangano kuti uri pana banda ka. Awona kuti utaura kuvarungu kuti ndikukwenyaka. Iwe ndanuka foni chawototo utomonipa foni namba dzako bani. Foni. Dzakaita sei idziombere matouch screen. Mabatani. Zviite mabatani. Urikuvudza kuti baba urutotaura foni kwayo. Watata foni ine mabatani ngati hembe. Iwe ukataura zvekuti aiwa banda manyanya. Foni ine mabatani ngati hembe. Ayo batani. Ayo lanyaya foni. Iwe chita soka chini Saka pana unotori namba. nenhamba dzacho here. Chini pana namba. Ayo kedza ndipe dzangu ini ndibvenda handahasela kasema hasela. Yes. Aone. Dzangu i0 Tauro sina madauti. Tauro sina madauti. i0 waisa. Kana 0 nyora 0. Bozi 0. Ayo banda yoga une confidence wewe. Bana foni hapa ndiri kupa namba dzefoni yako nunga. Ayo banda ndozotora namba kumba iwo. Andi oga. Ndozotora namba kana muchembere. Alright. Saka ini banda chenda. Ayo andikuenda ina unyumwa. Alright. Iyo tobatana ndidzi. Andiri. Saka banda ayo ngabhutsuka kaka. Bhutsu here. Bhutsu chamari ndakatengerwa munyave webhutsu. Nechibebi. Nebebi. Ayo iwe wakapinda manje banda iwe. Tobatana ka. Andakutera. Saka unowadza nofesi nasangana yakutosvika mashops. Ndipo ndinotenga pa Golden Valley. Ndedade marika. Ndatombokupa watombonotsvaka chigodo chezipo. Wazo wawacha nasi. Ani ndapiwa sipo na mjembe. Yes, but wawacha kanasi. Chireke ndimanyi ndojusa. Aiwa iwe chirowa pasi kabozi kachokwe wawacha. $250 unojusa magetsi. Unojusa magetsi. Anonda ndinda kutumwa nemari. Ndinda kutumwa nemari mfana wangu nganozenyi. Ndingana chikudze be faithful to appreciate to kiwas kakwarungu. Chiruku nacho. Rosa chiruku chinoda munhu anenge akangwara. Ya vakangwara. Nokuti chero vakatumwaka vanodzoka nenguwa. Ende vachidzoka nezvavanenge vadi. Sezvo waita kaisi. Zvavanenge vatumwa. Sezvo waita kaisi. Aiwa isusu tatumwa.
tadzoka nenguva ndikazwa but uchifamba unogona kufamba uchifamba murodika une zvizhinji zvaunenge uchitosangana nazvo apa mamanyaka munhu nanaika ndinogona zvekuwachisa vamwe iwagera wapapike panogera kauyu tikasvika papechweka wepanhingiri apa pabig shop iyi boni anogera manje ndinogara ndichingorwa kati but iweyoka ndau yangu achitaura ka svika pane mufana anogara panonzi pamasimba papechway papechweka pana asi ezvino manje anenge akurovera munonzi manyama kupi anoita dj ka mfana iyeka ngaakuisire ngoma usapedza moto mubatiri mainda ndinonodisa manyama kupi macho momo aiwa uyo unozati wani patorova magetsi wani wawati bhatiri ropera magetsi ainokofarira kuwacha kwako chiendesa mari hapana chakaipa pana rekedza ndimanye nekugwabvura kwako sori panda saka iwe panda kamfesi wangu alright aibo panda ya mfesi wangu maila tsiri wawacha mari iyo takutoitora tekeza zviringati utoswera tichitorwa majigisi ya pane chipepa chemagetsi unosvika uchitaura kuti kudii kuvaridzi wacho panda makateni boy woti kubata mwana wemurungu woti kunhonga mari woti kunochengetwa futi nemukadzi kawali ayendai aiwa apa ndopa ndada kuratidza ungwaro kwevangwaro wakangwarirana zvazokubai vanhu vanti kachongwa kudii zvikadai idzo nguva dzai dzafamba zvokuti padaurwa mberi nyaya pachi 200 chikaichi ndobva tati chenhingi chenhasingeni yemagetsi payo ndoti yekujusa memory card payo yekurohwa musoro payo aiwa ndisingapedzi time ndaramba ndongovaviwa vanhu vese kuti una kuti munhu urikuvaviwa iwa mari ungoti mari unenge usingachazivi pawaisa asi uchiziva paunenge waisa bhozi unenge waisa waisa ipapo ndiriza marika munokona marira